Kings chapter 7. We can take it from verse 7. Okay. And in number 3. It's one of the things. Now there were 4 men with lepers at the entrance of the city gate. They said to each other, "Why stay here until we die? If we say we go into the city, there is famine in the city and we will die. If we stay here, we will die. Let us go over to the camp of the Syrians and surrender. If they spare us, we live. If they kill us, then we die." So at dusk they got up and went to the camp of the Syrians. When they reached the edge of the camp, no one was there, for the Lord had caused the Syrians to hear the sound of chariots and horses and a great army, so that they said to one another, "Look, the king of Israel has come to attack us, so let us go up." And they flee in the midnight and abandoned their tents and their horses and donkeys. They left the camp as it was and ran for their lives. The men who had lepers reached the edge of the camp, entered one of the tents and ate and drank. They took silver, gold, clothes, and went off and hid them. They returned and entered another tent and took some things from it and hid them also. Then they said to one another, "Why are we doing what we are doing is not right? This is a day of good news, and we are keeping it to ourselves. If we wait until daylight, punishment will overtake us. Let us go at once, report this to the royal palace." Father, we thank you for your word. We thank you for your grace and favor. Amen. It's a common story. There was a siege. The Assyrians. So famine yawa isekuti akusuna ya mvura, but ndekuti zvavari kuda kuita vachangozviita vari within a certain limited place. Hakuna chekunze chinouya mukati, hakuna chemukati chinoenda kunze. So vakomberedzwa kudaro ndinonzi siege. Nekumwe kutaura toiti sanction. So murume unonzi Elisha ndokubva aisa a decree kana kuti a prophecy. Bhuku rangu kuna Job 22:28 rinoti, "You shall decree a thing and it shall be established." Uchadeclare chinhu, Mwari vachachizadzikisa iBhayibheri. So I also believe in declarations because it's one of the scriptures. You shall decree a thing. So kudeclare kunoitwa zvinhu kuri scriptural. Zvichingodependa on a level of knowledge and understanding. Kuti hauzvide here kupisa page racho. Kana uchizvida ungoti kana Mwari vakazvinyora ndofunga zvinoshanda, asi pane pandiri kupotsa kuziva kushanda kwazvo. Nokuti chese chiri mushoko raMwari chinoshanda, nyangwe chikasisa kushandira choshanda. Ini ndiri kunamata Mwari akapa vanhu dzimba ina handina. Saka pana pandozoti dzimba hasi Mwari nokuti ndoroja. Zvisina kuitika kwandiri haisi mari idzo chiziviso. I need to help people a little bit. So dzimwe nguva ndikasanzwisa imwe scripture, ndinogona kutofungidza kuti zvandanzwa ndo zvairi, gamba zvandanzwa ndokupotsa kuri mandiri. So you shall decree a thing and it shall be established. Job 22:28. You shall decree. Zvototi kana usingade kudeclare unosiya hazvimanikidzwe. Izvi nechekuita nezvinhu kwete mweya. You shall decree a thing. Bible inotaura pamusoro pezvinhu. It's a spirit word. But rinoti chekutanga tsvakai umambo, first seek the kingdom, his righteousness, and these things shall be added. Things kureva zvinhu. So kana usingafarire zvinhu ndomamavhese kubvisa. Ngotora Bible rako bata page roro. Basa nezvinhu ndakuenda kudenga. Uchaona kuti rinopedzisa risisiri Bible.
was mapechi ese unobvisa yaitaura nemumwe akavenga vakadzi zvikanzi mukadzi haazofanirwa kudai mukadzi mwari unoshanda nevarume ndikati manje mune bhuku rinonzi raEsta mumwe mukadzi kutokwachura Esta mukadzi ka and especially vhangeri raJesu haufanirwa kuritenda kana kwamaka vakadzi nokuti mwari achida kutoudza Jesu panyika akatsvaga mukadzi kwete murume kwa Jesu chacha kutogokwalifaya kwairi futi nokuti mumwe arada kuponesa vanhu akatsvaga mukadzi ruponeso rwedu backbone yacho is because of a certain woman. Jesu asi mwana waJoseph akaberekwa naMaria mukadzi yendo vanoti haikwa Mwari vakadzi hazviite kutaura kuti vaifanira kutokorekta Mwari wacho kuti aishe kana vangada kutiponesa mukadzi aite toda Jesu toda Bhaibheri rechirume so nokuti tine vanhu vane mentality yokudza kuti Mwari murume nokuti English inoti kana makunamata munoti our father yeti kwazvaibviswa kwacho mutauro waibviswawo panoti father panongoreva abba which means source. Why? Because God is not man. John 4:24 John achibata anoti Mwari mweya samweya una rudzi zvokuti izvo zvinoparidza kudai ukabvunza kuti murume ndiye ari kuparidza ndo mistake number 1 isaini yekuti chiri mwana mudiki chinoparidza mweya kwete murume. Murume ivhesel iri kusvitsa mharidzo yaparidzwa namweya. Iwo ukabikirwa tii nechando icho ungatende tipoti iri tamaita tipoti unofanira kutenda abika tii nai saka tipoti haibike tii inobikirwa tii kanunkopa siya problem yelife ndekuti ukajamba kireshi ukajamba grade 1 ukajamba mahumbwe unoti aita wakura saka zvimwe zvaunoda zviendere nezera rako enyaya kuti panguva yacho wakazvijamba maparebosa. So Elisha une vhangeri raataura vanhu vane munzara ndokubva adeclare ndokubva aisa prophetic word mangwana nenguva ino tichadya zvakanaka pagedhi reSamaria pachauya flower ndokubva ataura futi price muprofita asingashande kuministry of agriculture ndiye ari kutaura nezveflower ende ndokubva abata futi kuministry of finance ndokubva ataura mutengo zvanzi shekeri rimwe chete ndo price yeflower yandiri kuprofita kurati muprofita une power mufinancial unogona kutaura maprice ezvinhu ini kavhesi ndiri kutokwachura apa pakataurwa mari nemuprofita weMwari apa imi vanotaura mari andi ndeyesatani mumwe wasatani Elisha andatobviswa peji itaura zvemari mubhaibheri raMwari anoti ashakuitira zvanzi mangwana nenguva ino flower yakatsetseka ichatengeswa pagedhi reSamaria neshekeri rimwe chete wadeclare muprofita waJehovha vanhu vari munzara ndokubva paita murume akaramba kwete flower declaration ndokubva hanzi naElisha iwewe uchazviona haungadye kureva kuti vanhu hamutange kunyimwa kana zvinhu zvauya munotanga kuzvinyimisa nebehavior zvisati zvauya. If you don't believe, you don't receive. Taina ndizvitende. Yes, kusatenda ikoko kune results. Mangwana nenguva ino pachawanikwa flower yakatsetseka pagedhi reSamaria zvikanzi nerimwe shasha ndaongorora mamiriro ezvinhu nzwai I believe mukushanda. Adamu asikwa naMwari akaiswa mugadheni kuti ashande vachandoda kuti uzive anga asingashandire kudya aidya kuti ashande nechikonzero chekuti Adamu anga asingararame nekudya airarama saka aidya. Saka uchiona kune vanhu vanofa vadya munhu haadye kuti ararame asauzvizive nanazi ukatoona uchitodya isaini yekuti unotorarama. Mwari vakabvisa gift of life even wakaguta unofa wakalota. You don't eat to live. Ma principles, ma statements are simple nai.
Munhu haana kutanga kurarama because of eating. Bible rangu rinoti Mwari vakafembera mweya womunhu and men became a living soul. Life is the breath of God, not food. So Adam mugarden waiswa kuti ashande kwete kushandira kudya nokuti life yake haisi mukudya iri muna Mwari. That's why Mwari vakatoti ukatozodya zvandakarambidza uchafa kuda kuti kudya kungatouraya than kupa upenyu. So Elisha wadeclare mangwana nenguva ino pachadyiwa zvakanaka pano nokuita shasha yakaramba ndokubvanzi uchazviona hungadyi kurati kana Elisha ane power rekunyima vanhu zvinhu zvisipo ane the same power yekupa vanhu futi zvinhu zvisipo uye vanhu vofuti vane power rekugamuchira zvisipo kuti zvizovapo nokuti akaramba akanza ungadye kureva kuti ukabvuma unodya. Saka iwewe futi une power yekuti ugamuchire shoko raMwari utende zvisipo kuti zvizovapo. That's faith. Uye une simba rekuzviramba zvoregera futi kuvapo. Iyi mharidzo ndeyekuti ani nani anotenda kwete anomanikidzwa. Zvausingatende usadaire usagamuchire. Saka ndichiti kana usingatende kuti Mwari unopa mabasa kana unopa kubudirira kana usingazvitende tichadeclare futi rako rekutoti shaya basa racho zvakanyanya wofanira kutoti hairisivi nokuti unotenda iwewe kana kuti nhamo iyi ndiMwari. Saka kana nhamo iyi ari Mwari ngaiwedzere nezita raJesu wega unotoona wakuramba. Ini ndakati mentality yavanhu pane pandakaibata so I love examples. Kuna amai vakasvika mukupucha zati mukwasha ndipei mabhonzo ukwasha ndokubva arongedza mabhonzo kucha munhu ndokubva avapa vakatanga kukomplaina zvanzi haana nyama ndokubva vabvunzwa kuti mabhonzo acho chimbori chii. Bhonzo chinhu kachisina nyama. Saka pavati ndiri kuda mabhonzo vaapiwa vakuchema-chema kuti bhati haana nyama ndopandakaziva kuti amai havanoda nyama bhati vanoitsvagira kubhonzo. Iyo fere inotovatyisa sauda kuibatira kumabhonzo ikoko yakasarira pabhonzo. Aiwa kana uchida mabhonzo usakomplaina kuti haana nyama nokuti kuda mabhonzo. Ukazonzwawo kuti mabhonzo haana nyama uri kutsvaga nyama iwewe. Usade kuti vharo uri kuda nyama. That example that you clear mind yako zvakanaka concerning the things of life. Elisha wadeclare mangwana nenguva ino vachadyiwa zvakanaka pano pagedhi reSamaria. Nokuita shasha yakati hakuna zvakadaro zikanzi vakuru tine renyuwo vhangeri futi mi munoramba-ramba kuramba kwenyu kwatovharisa madhiri ese type yenyu hapana chaichawana ende kupruvha kuti kuramba kwamaita hazvitatise Mwari kunza zvinhu zvake muchafa nekuuya kwazvo. So murume uyu wakatsitirwa nemasaga echikafu kureva kuti problem yake haana kuurayiwa nenzara akaurayiwa nechikafu kureva kuti hachisi chese chikafu chinopedza nzara chimwe chinouraya. Haana kuurayiwa nenzara murume akatova nestrength yekusurviva famine. But greatest famine yake is not receiving the prophetic word of God. Vakuru mukasanzwa raMwari rikasapinda mamuri munoita a personal famine. Nyika pachayo ine nzara munhu pachake ane yakewo nzara. Saka uchiona mazuva ainetsa mari kubenki taitoudzawo vasikana vedu kuti dai ndakupa mari hakuna mari. Mazuva ano yako zvapachena kuti yangu ndoisiko. Ani waimbonya kuti mashopusa muna chikafu enda kuendesa kulanchi chako endai. Iya personal manje haugona kunyepera matekawe vabika mazuva chikafu chiri kunetsa chako tenga. Pane tere ndefamba nemwana wangu munomutauniri Saturday so ndeti ndiri kuda ice cream ndikati handina mari ndakura nepaCBZ takaona munhu ari paATM ari kutora mari mwana akandikwenya zvikanzi tete mari iri kutorwa apa. Osa pfungwa ine mwana ndeyekuti unoitora kana zvinhu zvanetsa gamba mukunetsa kwazvo kana usina yako havakupi.
All right. Clear mind. Not is a platform for forgetting. Elisha ndokuvata una shoko. Lekuti mangwana zvinoita. Yet these people were under a siege. Kuti ndinotubati one principle in life. No matter siege yakafesa life yako, you must learn to decree things. Zidza kudeclare kuti upenyu hwangu hunoshanduka beti. Usataure maringe zvakakukomberedza. Taura maringe Mwari waunotenda maziro unomuita. Vanga vari under a siege, but wakaprofita kudya. Munguva yaidyiwa musoro yemadhongi, akaprofitawo kudyawo zvakanaka. Iwe hazvisungise kuti ndichagarika. Hapana polisi inobva kutaura kuti unoda kugarika chirudziwe wanokudzidza. Hazvisungise. There are things that are simple in life, and yet izvozvo haukumbozviisa into practice. Zvakafanana window shopping. Window shopping unogona kutoenda kana kucar sales. Wotonotarisa moto wotobvunza imari hausungwe. Pachinoita kuti usvike pakuchena musoro usina kuendako. Aminu zviri maurongoti handina chuwa nazvo. Unogona kuzovharirwa kuti waiona. Masuta ari kuonekwa uchipfuura. Window shop haisungisi. You shall decree a thing, and it shall be established. Job 22:28. Iwewe as a believer you have a right to decree things. Usamire kuti pastor vachataura uchitomuka mangwanani so woti nyanga ndichidya musoro yemadhongi, but mangwana nenguva ino Mwari uchandipa kudya kwakanaka. Begin to prophesy your own life. Kuna zvima declarations unokuwadzwa. That you must decree a thing and it shall be established. So wataura muprofita Elisha mangwana nenguva ino chadya zvakanaka. Zvanzi ndokuita varume 4 lepers vakagara pasi ndokuita meeting. Varume tikadzokera muguta rehama dzedu muSamaria mune nzara tinofa. Tikaramba takagara pano tinofa. Zviri nani tiende kuAsiria. Vakatiuraya ndizvozvo, asi vakasatiuraya tichararama. Meeting yavo ine problem 1. Ine rufuwo yengozi. Tikadzokera kuhama dzedu kune nzara tinofa. Tikaramba tiri pano tinofa. Tikaenda kuma enemies vanogona futi kutiuraya, but handei. Right, these people were moving into death, yet they wanted life. Chiprofita chemwemetsera chaburitsa pambera. Varume havakadecide kuenda kuenemy. Ivo vachiziva kuti vanhu hamaenemies edu, but ndokubva vaona kuti aiwaka kana tikasafamba tinofa. Zviri nani kuurayiwa pane kuzviuraya. Nokuti anokuuraya anogona kukutadza, but iwe hauzvitadzi. Tikagara pano tinofa, but better kuurayiwa pane kufa. So ndokubva vatanga kufamba a journey towards the camp of the enemy. Ndakati baba ndoba neproblem zvimwe zvinhu zvaMwari. Sometimes your answer is now in the hands of the enemy. Chiprofita chese chaprofitwa hazvina kubva kudenga zvinhu zvakazouya. Zvakabva from the Syrian army, which means there are times Mwari pavanodhipozita chaunoda muupenyu in the hands of those you call enemies. So you need spiritual eyes. Nokuti inzwa victory yaJesu, basa rakaitwa pamuchinjikwa naJesu rakanyanyobatwa kwete nechechi nemaenemies ake. Iye chake Jesu kungoti zvapera, but vairova graft ndovaida kumupedza. Basa raJesu rakaitwa pamuchinjikwa akaita 3/4 of the work are enemies, not friends. There are times yekuti greater grace or greater favor is now in the hands of the enemy. Mukomana unonzi Joseph takamupa kuva a great man, wakamuvwa kuendwa naye to the Egyptians ariwe kwaIsrael. Mwari vakaisa ushe waDavid munyika yeIjipita, yeti nyika yavo iKenani. So sometimes victory yauri kuda is now in the hands of the ones you call enemies. How are you going to handle your victory? Kana yakaiswa mumaoko yevaSyria iwe uri wokwaIsrael.
So varume avari 4, they were lepers, and vanga vaine nzara ndokubva vaita decision zikanzi varume pano nenzara yedu iyoyo nemaronda edu iwayo, we need to take a move. Basa ndimwe challenge nevazhinji kuti akatarisa maronda ari paari, maybe kushaya hama, akatarisa nzara iri paari, maybe kusafunda, anoti ndapera beta kurara. But ava vari malepers, very hungry, vakati we need to take a move. You are supposed to take a move no matter how poor you are, uneducated you are, hauna hama dzinomira newe, but there is a level of a move you need to take. Ningaite yanda kufunda unesha unofanira kuita kusafunda iko iwo azoti kuma kusafunda kufunda. I'll give you an example. Uyani anda vanokuenda kuchikoro nekuda kwekuti vanhu vakatoenda kuchikoro vachadzidza zvambuya iwawo nanje vatoriwo chikoro pachavo, saka chikoro hachiende kuchikoro. Ukashatoziva zvambuya neando ndinonzi wakadhipa but iwo havana kuendawo, vari kusavaziva chaito totonzi havana kufunda. Saka kufunda sometimes kufunda asina kufunda ndokutofundawo. You need to take a move. These were lepers, vane maronda, they were hungry, but they make a decision. You know, to a challenge apa chao. It's got to take a move uri hungry. It's another serious issue. To take a move uri pain maronda, it's another serious decision. But they got to do it. No matter you are a leper and you are very hungry, you need to take a move. And guess what? Varume ava vana kungofamba nje. Zvanzi pavakatanga kufamba vachienda towards the camp of the Syrians, Mwari ndokubva akonzera kuti vaSyria vanzwe sekunge kuri kuuya an army, which means when you begin to take a move, mumeso aMwari, you are a great army moving. Mumeso ako, you are just a poor boy trying to move. Maonera anokuita Mwari dai waivaziva dai wakatanga kufamba kudhara. Izwa tinonamata Mwari wamasimba ose, ndiye Mwari ane ngirosi, ane ngoro dzemoto. But paaida kudhila naFaro kuEgypt, pane paakambomisa ngoro dzemoto nengirosi akatuma matatya. Zvaimbosvetuka but zvina Mwari mukati. Saka kuti unogona kuita kuti datyaira hapana dhiri, but God is involved in that flow. Mwari ane time yaanoona kuti shumba imbomira, datya imbosvetuka. So he can use you. Kana akashanda nematatya, he can still use you. Yes. So these four lepers, not well-educated people, not even very connected in Oman or Nochkisa. They were playing together as four lepers. Sometimes but you must make a good decision. But guys, we are poor, we are not educated, but let's trust God, let's take a move. Let's take a I know kuti pesi yao ni mafambiro yao vanhu vane nzara avamhanye, vanhu vane maronda vane lepros vanenge vachiluza maorgans, which means ipapa vari mupain, vari kufamba zvishoma, vane nzara, vanorwara. Mwari haana kuvainkrisa speed. Ndo pamwe pane challenge before I sit down. Challenge yatinayo kazhinji, tine zvatinoda kuti Mwari atiwedzere, yeti Mwari wacho ane zvaanoziva kuti akatiwedzera neizvozvo hatibudirire, nyangwe zviri izvo zvatoda, nokuti munhu ane nzara anoda kukasika kusvika pane chikafu. But problem ndeyekuti zvaane nzara haana inedya, zvaane maronda haana balance pakufamba. Saka Mwari vari kuti handikupe speed. I'm preaching the God who can also give you speed. Akapa Elijah speed, akamhanya kupfuura mabhiza Ahab. But the same God akashanda ne the four lepers haana kuvapa speed. Bible rinoti wakakonzera noise. Vanhu vakatopiwa speed panyaya iyi, my enemies. Zvanzi vakatiza kubva mukemba vachifungidza kuti vari kutiza neupenyu hwavo, gamba vari kumhanyira vasingamhanye kuti vasvike. Kune imwe life yekutukwa yamsvika palife yekuti anonorara kubhodha ndiwe achinoodha zvinhu wauya nazvo wopa asina kubvira aenda kubhodha kurumwa nemosquito ndiye anoita profit.
Ndiyo chako kunorarira kubhodha uchirumwa kuti munhu aite mari. Hauzivi kuti asi wese anobva nechinhu kwanoita profit. Vamwe vacho vanotoita vanhu vanotenga zvinhu zvinenge zvauya. Kunoti pese pakurara kubhodha kune chando ukurarira upenyu hwemumwe. Iwe ndokuchiudza kuti kurarira hwako. Unotozoona kuti munhu waunosupply ndiani profit udarika unouya nazvo. Kunoti pawaitora passport waifudza kuti kutora yako uchitora yake. The four lepers, Mwari haana kuvapa speed. God knows that you are not educated. Saka kana ukanamata sei Mwari hakupe diploma. But I assure you, he can give you a life as a graduate. Sometimes pamwe pacho you don't need speed, you only need results. But problem yako ndekuti unofikidza kuti results ari kuda, they need speed, they need God. Speed yauri kuda hauna kuenda kuchikoro kai. Kana ukanamata sei Mwari akakuita engineer. But by God's blessing you can live a life as an engineer. Blessing hairambe kubata. But chimwe chisingabate pauri ma certificate acho. So these four lepers vaifamba zvishoma zvishoma. Vane nzara, vane maronda. Mwari ndokona ndikavapa speed vanodona, havana energy. Saka chandinoda kuvapa ma results despite their pace. Kunati there are levels in life yekuti God can give you results yet uchine situation yauinayo. Bible rinoti kudi Mwari wedu unoporesa even vane lepros. Chakaita kuti varume havagare kunze kweguta. According to the law, they were outcast. Nokuti kwa Mwari ane lepros, munhu ari unclean. But guess what? Pavakafamba na Mwari kuti avape ma results, havana kupora. They remained lepers, but with results. Iyo iri kanditsanangure musha. Varume vane lepros ndo vakaunza good news mu society. Kureva kuti iwewe zvauri izvezvizvi ukafamba ne good news dzaJehovha, vanhu vanopedzisira vasisawo nelepros yako, but vachiona solution yauinayo. Why? Nokuti vanhu ava havana kuporeswa. Ani Mosaka kuna Mwari akati ishe ndinokakama. Mwari aona kuti you are healed. Wakati go. Ezisha hachakwanisa. Moses haana kuporeswa sauzvizive. Akati kuna Mwari hatigona kutaura. Mwari aona kuti handikuporese. Mwari wakati go. Why? Nokuti Mwari vakashanga nemunhu asingagone kutaura. But akanotaura zvokuti vanhu vanobuda. Vaziva kuti munhu iye akaburitsa vanhu. Iye asingagone kutaura but ataura. Haagone kuzvirova dundundu kuti andakataura naye mukabuda. Nokuti vanhu vanotomubvunza kuti handi matauriro ako taibuda kupa. Saka iye akaburitsa vanhu asingagone kutaura. Vanhu vachaziva kuti ndiMwari idzo hadzikwanise. Saka there are times kuti Mwari vacharega kukakama kuripo, but vachakupa grace yekunegotiata as a stammerer and be a spokesman for the things of God. There are times yatakaudzwa kuti aiwa kana uina Mwari zvese dambudziko riri pauri rinopera. Izvozvo zvaita kuti vazhinji vabackslide. Nokuti these were lepers, they were not healed. Chakaitika Mwari akavapa grace yekunowana clothes, yekunowana zvikafu, vakauya kuzoudza hama dzavo guta rikapona. Kuti sometimes God can work with a leper before he cleans a leper. Doctrine yatakaudzwa nza ukati hakuna Mwari. There are things zviri pamunhu zvekuti no matter how prayerful you are. Maybe I'm preaching to a little bit mature. Nokuti kana uri mudiki unotaiwa kana ari Mwari anoporesa zvaifanirwa kubva pandiri. Pane zviri pauri zvekuti even kana ukasaporeswa hazvidinai ma results auri kutsvaka. Ende ma results acho ukawawana zvinoita kuti vanhu vazive kuti ndiMwari kwete iwewe. Do you know kuti pa challenge iri pamunhu ine two sides. Muridzi wayo anoda kupora, anoporesa anodawo mbiri yake pa problem iyo. Yes baba. Powerful. Ukaona Lazaro achifa iro Bible rambonyora richiti hanzvadzi dzake dzakati Lazaro wamunodafa. Vanofa sei vachidiwa? Lazaro wamunoda arwara. Jesu auye kusvika Lazaro anofa. Vanodiwa naMwari vanosvika pakufa Mwari vacho akazvidzwa asingadzoki.
nokuti Jesu chaari kuziva ndechekuti only Lazarus nokuti tinowirirana ndiye wandingashandise pamission yandiri kuda even muproblem yake. Hambu yavapita pavakarwara Jesu akaenda kandowanamatira fifa ikapera, but paakanzi Lazaro arwara haana kuyosvika Lazaro afa. Chikonzero wamunoda. Unoziva here kuti mukadanana there are times yokuti you become a victim of God's purpose. Vanoita problem na Samson ka. Na Samson munhu wamwari but aida wakadzi hysteric. Ukatoriverenga Judges 14:4 rinoti Samson paakada mukadzi wekutima, it was God who was looking for an opportunity to destroy the Philistines. Kureva kuti haisi pfungwa yaSamson kuda mukadzi wekuchiFilistia. It was God looking for an opportunity. It's scriptural. Judges 14:4 rinoti vabereki vake havana kuziva kuti ndiMwari ari kutsvaka mukana. Yet doctrine yaivako ndeyekuti kudii? Usarore mamwe marudzi. Don't intermarry with other tribes. Deuteronomy 7:3. Don't intermarry with other tribes. Samson aberekwa anoti kudii? Ndaona musikana akanaka kuvaFilistia. Vabereki ndobva vavhura Bhaibheri zvikanzi mwanangu, inyaya kuti shoko ishoma mauri mira apa. Ndobva ravhura zvikanzi apa. Don't intermarry with other tribes. Judges 14 ndokubva yanyorwa ichinzi nokuti vabereki vake havana kuziva. Unoziva kuti kune vanhu vasingaziva but vari kuvhurira vhesi. Zvekuti kana usati wakunzwa Mwari unofunga kuti ndivatokukorekta kamba vatori wrong iwe achivhura vhesi. I'm not moved kuti munhu avhura scripture achikorekta munhu kana ipapa ndakurawo palevel iyoyo. Nokuti Matthew 4 Satani achida kutoronga miedzo kuna Jesu pani paakavhura Psalms 91:11 akati zvakanyorwa zvichinzi svetuka nokuti haatendere tsoka yako kurera padombo. Even the devil akati it is written. Saka wese anomira achita apa zviripo zvakanyorwa apa haisi complete truth. Hausi kuninzwa mira nyatso kutsindira musha. Asi munhu waMwari verengai apa. Asi zvaMwari verengai apa. Vabereki vaSamson vaiva nescripture but vanga vasina the mind of the owner of the scriptures. Kudriver kuti utonzi wakudriver wakugona iwe haiwe code baba, but ukapromotwa kunzi washofa to the president ukashandisa highway code unofaiwa. Nokuti kana uchiri kudriver wega red means stop, green means go. Kana wana president marobots anakala ukangona achine kala wabuda basa. Haisho zvekuti mama driver ari kunoti hau yagona driver apinda red yari kuzati wandiri kupinda naye iwe se imi muchiita zvemabhuku noita zvamugara. Asi munhu waMwari verengai apa. Matsotsi verengai apa. Nanhasi indamuri vabereki vaSamsoni hamuna unongovhura scripture yeti Mwari wacho ari kutoti inini ndiri involved nemurume. Chinzwaka ukatoverenga zvakanaka vabereki vaSamsoni vari correct pascripture but havasi correct parevelation of the scripture. What is the revelation behind nyaya yaSamson? God was not looking for marriage. He was looking for an opportunity to attack. But vachishandisa a process that looks like marriage. Problem yekuti vanhu vaMwari vasikura vachitukana ndakaidiscover hakuna ari kuparidza kuSatani ngaanamatwa hakuna. Vacho vari kutotuka vanototi Jesu ndimambo. Saka vanotukirwei? Havatukirwe vhangeri. Vanotukirwa how they present the gospel. To me it's like style. Varume bhora munowina nemascores. Kana ukagona mastaira unogona kutonzi soccer star. But unoziva kuti unogona kuva soccer star kutimu iri kurereketwa. Kune masoccer star anenge ari mutimu iri kutorereketwa. Why? Akaimprove a skill but chinosustain a team scores. So score yedu pano is all about Jesus. Zvekuti wazopresenta sei message yako wazotuka ningi, it does not help people. Zvino entertainer, but the real empowerment is the gospel. Hosea was a prophet of God. He never prophesied to anyone. Actually, I hura.
Anuna rubebiri iri. Prophet Hosea akadi akanotora chifeve chinonzi goma akava nemwana akachisiya Mwari akauya futi vakati pamha mumwe tora hure rako upamhe futi akapa nhumbu hure akarisiya Mwari vakati tsano dzokororo ine simba hure ngaibereke. That process is adultery. But what's the secret? The process here, God was trying to minister to Israel. Nokuti Israel ndiye mukadzi waMwari. Saka Israel yanga yakunamata zvifananidzwa naBhari. Saka spiritually, that spiritual adultery. Saka kuti vaparidzirwa kunzi muri kuhura pamweya vaigona kujaja zvisirizvo. Saka Mwari vakati iwewe chihura panyama anenge akutsura kuti profeti azvidiwe ndiwo uchatendeukira woti nemiwo zvamuri kuita azvidiwe muri kunamata Mwari asiriye iwe muri kutoita adultery spiritually. So God can use a process that is not the same. Why? Hakuna munhu waMwari ari kuparidza Satani. Tese tinoparidza Mwari. Chatakasiyana maparidziro. Nenga atondituka unonzwa achiti Jesu ndishe. Kureva kuti chatakasiyana is how to present, but what we present is the same. Challenge iriko ndeyekuti chanyanyita tisiyane pakupresenta. Vanhu vari kuda vanhu kuchechi kwawo. Unantomira pana chitoshedzera kuti ndikawana kana 20 vanopinda kwedu bana vatanaka. So the only way kuti 20 vavo vauye, you don't preach Jesus. Unotuka mfundisi wavo. Unotsvaga nyaya dzekuchechi kwavo. Nokuti vamwe vedu panapa musi kutendeuka muri kutransfer. Nokuti wakatungirwa pastor wako unomboudzwa Jesu ende iwe totohurana nhasi. Chechi wakabuda but upombwa usati wabuda. Kuna kuti wakatransfer. Tashwa atorera vanhu mari dzavo shwa temfundisa akadano unopinda ikoko kuhura uchiri kuhura kurwa mukadzi wototi pakatukwa prophet ningoti yes mukuru transfer haisi repentance. Preachers are different but the gospel is the same. That's why I refer people kuma basics are natural in our nation. Mupastor achibata kuti anointing igrace dzekuti unogona namatira mvura munhu achiri mudiki pakunamata asingatende munamato uri spiritual anogona kupiwa bhodhoro remvura akaziva kuti munamato akanwa akapora. Nokuti naJesu pane paiti asangana nebofu aikanya mavhu pasi oisa kumeso. Hazvireve kuti Jesu iyeyo haana power yekuti receive your sight. Ati type yandadhila nayo inotodawo zvinobatika. Asi ese mapofu akanzi naJesu receive your sight. Dana Bartimaeus wepana John chapter 9 akunzi receive your sight akanzi tsanotombozorana zora bata Jesu wakupfira mate pasi kukanya so ilevel yemunhu hazvina kuti iye haana power anoziva kuti ndikataura receive your sight anoramba akadaro but anoda zvinombomutoshora mbichani onogeza ega. So mupostori akachibata kudhara ndokubva anamatira mvura akapa munhu akanwa. Vanhu ndokunoti vanhu vaenda kupostori vangauya kwedu zvikanzi mvura yeupenyu ndiJesu is the living waters, which is true. But chaari kuataka iprocess iri correct but yaari kuda kuti abvise vanhu ikoko obva ati Jesu is the living waters. Udai kupiwa mabhodhoro emvura ati fambei muna Jesu iye. Jesu wacho obvamudza kuti muchechi mako mune vana vadiki zvekuti pauri kunamata havasi kupora saka chinamatira mvura kuita kubva kuti manje ishe ndoende kavatorerako muno machagara sei zvikanzi aiwa handichaiti muteuro anointed water kungoita kuti uramba uri muchechi imomo but wakabviswa kumvura uchiva kumvura wakarohwa neprocess. The truth is anointing can flow even in water. Matransfer ari kungoitwa hapana vanhu vasitombotendeuka kana anohura anongoramba achihura kupinda ikoko akanzi kuri right iye hasi right ari kungopinda kuri right. Ndakanzwa imwe scripture manje tinombonzwawo kwete kudenga panyika chayo saisema magic wristband. So ma wristband ane vana ndemagic. Ndakati iyi haisi revelation, simple English. Kana dzanzi don't put on a magic wristband paunofanirwa kubata ndopati magic kwete wristband. Kuda kuti kana kune magic wristband
which means there is also another wristband that is not magical. Kudzave bhora pana anako kakatonzi Barcelona. Haisi magic. Ngoti ndiri supporter. Ipapa chirungu apana revelation apa. Please what for my wristband adiwe mwararamba. Baramba magic wristband. Muenzaniso ndakati kumwanga ndakaenda kuchiridzwa hosho. Ndikauya kuchechi ndikaona bvuvi vachiridza hosho. Funga kwako ndakanzwa sei? Ndakapotsa ndashauta. Hosho dzeng'anga. Ndiri kude muchechi yaJehovha. Hosho dzemasvikiro mumba yaMwari. Mwari ndobakazonditi aiwa. Hosho hadzisi dzemasvikiro. Iwo pawakasvika ikoko wakangosvika dzichiridzwa. Otherwise masvikiro asati akuridzirwa hosho. Hosho dzadziriko. Mwari anotodawo kudziridzirwawo. Gitara harisina Satani. Asi Satani anogona kushanda negitari but harisi rake. Kujeri kune munhu akabaya munhu nebanga. Ari kutopika ine mapanga 3 handisanda sungwa. Abuse yeproperty haireve kuti property iri wrong. Saka kana pana akagadzira wristband yemagic ndiye ari wrong kwete wristband. Munhu kana uchida kuataka mumwe munhu haugone kuenda deeper like understanding simple English. Kana English yati magic wristband zvakutoreva kuti kune imwe isiri magical. Vakuru dati ichi chirungu haisi revelation. Kune zvinoitwa nemasvikiro nemweya yechina. Chuma, mabeats. Indakakura ndinzwa kuti chuma ndechemudzimu ndechemasvikiro. Svika adzimai vangu izvezvi vane mabeats avanopfeka Sunday. Ende vanhu vanotozva kuti havana mudzimu kuchena. Kureva kuti midzimu yanga yatora fashion ikaisa kunzvimbo kwayo. Saka takaenda ikoko tikanotora fashion yedu. Izvi zvandiri kutoshandisa izvi. Zvashe zvekunyika kaizvo, zvemaspika izvo. Nedzimwe chechi nanhasi havashandise spika. Vanotoona Satani ipapa. Kune chechi nanhasi tisingaone TV. Yeti TV haisi ya Satani. Satani ndiye akanyanya kudominate by use of TV. Alright, TV haudi. Une phone inoenda pa internet. Sa problem yako ndiye kuti uvuka TV chinhu chiombe. TV is a system that turns telecast into vision, which means your phone is part of TV. Achi chirungu wakura hakusi kuti mweya, chirungu. But sometimes udofo, urubatakana. Ukanzwa Mwari achiti vanhu vangu vapara nekusaziva, havarevi kuziva zvemweya chete nezviri panyika zvemanga-manga. Unoita vasingatomboziva zvepanyika chaizvo. Anovuka TV chinhu chiombe, chinoonekwa makagara pasofa. Saka cheche haidi TV iyane laptop. Uye zvonotamba chikoro ndochaachishoma, mweya chaiwo hapana zvemweya. Hama dzangu, amini ndakuenda sei. The 4 lepers vakatanga kufamba zvishoma nokuti vanorwara. Mwari ndokubva akonzera yesound yakanzwikwa neenemy. Kureva kuti Mwari aiva kurutivi rwavo. But havana kana one shamwari chavakaona, although God was on their side. Sometimes God is on your side, but by sight you cannot see anything, and by hearing you cannot hear anything. The 4 lepers havana sound yavakanzwa, but Mwari akakonzera mafambiro avo kuti ave sound yakakura, which means kune vanhu izvezvi vari kufamba naMwari, but they have nothing to show. But guess what? Uchaona nema results in life. But God was involved. Urido phone na Mwari. Sasa uchaona mande ile hembe zaunopfeka. Atipfekwe nedo phone. Izvezvi una ofisi yavabuda. Wasiya wakia. Chikoro hapana. Kurati Mwari nyange usina chikoro. Vakakuisa pamamonya emaofisi. Iyo nofukuza kuti varungu vako havadi vanhu vakadzidza here. Oya zvitange mandi iri kuuya kuti munhu wese ngave necertificate rake. Anondozatira kurapera. Hauna ke. Chinoita kuti urambe uri pabasa usina kufunda chii. Mwari akakonzera favor. Haana kukupa certificate, but akakupa office pakati pavanhu vane macertificate. The 4 lepers had got vanga vaina Mwari. But havana chavaiona kuti Mwari ari pano. But maresults pavakasvika mukembe yavaSiria, zvanzi vakasvika vaSiria vese vasisipo. Just imagine,
kana vaSiria vatiza vachiti kuri kuya hondo zvoreva kuti dai vakamira vakatarisa vaifana kuseka taumana tikutotiza munhu atotadza kumira ega. There are times yekuti God is on your side, but ukazvitarisa there is nothing to show. But guess what? Continue to walk. Marizauts achakuudza kuti wafamba naMwari pesa. So far pana chikutom kana nondombo kubvunza kuna matakwacho kuri pati tuone mana matiracho hapana chikuvaratidza, but usaureswe mwoyo nemunhu ziva kuti ndiri kunamata Mwari akatendeka. In due time, God will raise a standard. Vakasvika mukembi yema enemies as lepers. They were not equipped, but they achieved as lepers. I remember there was a time ndakataka kuenda ku South Africa, Pretoria kunoparidza. So ndakakwira same flight na president weFM anonzi Madzira. Ndinoparidza pa same conference Pretoria. Tikanogara pa same hotel. Samdara akasvika pa time yatakamuka kusena akundibvunza. Saka mufundisi munoparidza muri kumino ndati muroti. Ndovakati muroti. Same hotel na president weFM. Same flight, business class. Sure. Kumino muroti na president weFM. Same hotel. Ndikataiwa kana ndio zvinotondishamisa ndingonda results. Kumashuka kuna kutombona akaile prostate dzeka. Tinongotumana mahotera imomo. Apana chikunongezera ndakasenda papa sikukwati ndakasitsa kwakati ndakamira cheche nayo kungobva pamuti papa ku airport straight. Ndizvo ndikubaridzira pano. Ukatarisa life yako, that's a testimony yekuti pamwe pacho una kutombona Mwari achiita zvinhu, but Mwari agara achiita zvinhu kuupenyu hwako. Tine vanhu vanofungidza kuti ndikatisavhera kumashingo pasina accident yaitika ndagona kufamba mushe. Rega ndikudze chinhu ichi, pane pekuti Mwari wacho havakuratidze accident yavakubvisa, but vanenge vakubvisa pakudi unosvika pa target wobhadhara mari change yoshayikwa wonzi pakai pasaidi vakuru. Time yauri kupaka itime yekuti dai wafamba muchifu une gonyeti rawaisangana naro pakefu. Saka Mwari vari kudhila netime zvekuti you never see anything when God deals with time. Zvekuti unopona accident usiri accident. Ipapo ndipo ndikuchipopota patoke tida kufamba mani. Ndiri varanda vaMwari, inzwaiwo Mwari muranda vaMwari. Unoziwa. Dai wasiva kuti Mwari akubvisa munhamo dzakainzwa. Chinoita kuti ufanirwe kunamata Mwari haisi nyaya yezvinhu zvauri kuona chikubatsira, zvinhu zvausingaoni zvaari kukubatsira. Vakuru dai taratidzwa zvese zvaifanirwa kuitika muzuva ranhasi, dai takasika kupinda mutauni, dai uchiri kupureya izvezvo. Baba Mwari uyu haatiburitse munhamo chete, pamwe pacho anoburitsa nhamo yacho tisati tasvika ipapo, zvekuti hauzoziva kuti ndafanirwa kunge ndiri munhamo. The four lepers pavakasvika kukembi yevaSiria vakasvika kusina munhu, vanobvira vaona maSirians achimhanya. Saka dzimwe nguva vagone kupa testimony kuti takatizwa isi, vanongofidza kuti vakasvika kusina vanhu. Vakuru kune zviri kutofamba izvezvi on your behalf, zvekuti dai watotanga kuimbidza Mwari pane zviri kutofamba izvezvi on your behalf, but hazvisi kuoneka. Let me go deep on this one. The birth of Jesus, Jesu atiberekwa, chakatanga zvipo zvake iye asati auya. Matthew chapter 2. Mawise men akati kudii kuna Herod. Takaona nyeredzi yake tiri kunyika kwedu 2 years ago. Tikatanga kuuya nezvipo zvake. Number haite 2 years 9 months. Kureva kuti zvipo zvaJesu ndo zvakatanga kufamba Gabriel asati auya kuzoudza Mary kuti uchaita nhumbu. Kureva kuti vakuru Jesu paari kuberekwa, ari kuberekwa already zvinhu zvake zviri munzira. Do you know kuti kune zvinhu zvakatanga kufamba iwe usati wazvinamatira? Mwari muziva here, akarongeka kusvika palevho iyoyo yekuti Mwari aitoziva kuti murume anoda mukadzi, saka pakusika akavasika, kwete kuti akasika murume. He created them, not him. Kureva kuti paanoziva kuti this is not good, vantoziva kuti ndo nhamo iyi ndakaona. Usundinzwa here. Mwari vakasika murume nemukadzi. He created them, male and female.
vachizwa kuti murume haagari mushe pasina mukadzi. Saka Adamu paanga ari ega, Mwari vachida kumupa mukadzi, vari kuda kumupa mukadzi wavakamupa. Hausi kuchinzwa ichi chidzokorori. Mwari pavari kupa Adamu mukadzi, havasi kumupa mukadzi munyowani, vari kumupa mukadzi wavanga vakamupa kudhara pakusika. He created them, male and female. God according to God. Chinotanga is solution kwete problem. Nokuti pavakana zvina kunaka kuti munhu ave ega. Zvapachena kuti agara asiri ega. Amen. Amen. Ona kuzati Eve akatozosikwa time. He created them. Akavasika murume nemukadzi, male and female. Mwari akazwa kumurume akati zvina kunaka kuti munhu ave ega. Zvoita sekunge nhamo ndoyatanga, gamba chinopedza nhamo ndochakatanga. Munhu asati ane nhamo nokuti mukadzi wacho akatomupirwa ari mari. Kureva kuti Adamu paanozoti Mwari mukadzi wamakandipa, ivhezheni yekuti ndo mafungiro ake. Gamba mukadzi uyo haana kumupirwa paakamuka, mukadzi wakamupirwa paanga achiri ega. Usikundinzwa. Pane zvinhu zvausina izvo zvawakapiwa kudhara. Musi wazvinouya ndounoufidza kuti wapiwa. You are slow to catch up. Takadiscover izvezvi kuti munyika mune diamond. Hazvireva kuti takapiwa madiamonds izvezvi. Kunonoka kuziva zvauinazvo. Ukazozviziva unofungidza kuti wapiwa, iwe wakapiwa. So the 4 lepers, they were used by God as lepers. Akakunyepera kuti dai zvatanga zvapera kuti Mwari ashande newe. Ari kutaura type yeMwari waanofunga iyi. I'm preaching about a wonderful God. Amen. Who can work with lepers. Amen. And bring good news to the nation. Amen. Teacher kandi teacher ini. Akatodza abereki wangu kuti pana tsano makatambisa mari. Hapana zvozikanwa. Tarisai mari dzawo. Dai mari makatenga mbudzi dzaitobereka. Manyudzwa mari yese nemukomana. That was true and that was then. Ndasangana nemurume anonzi Jesu. Haana kundipa certificate yekuprova kuna teacher. But wakandipa nyasha dzekumira pamberi pemadzimambo. Kumira pamberi penyika. So there was a time andaparidza kuRadio Zimbabwe. Ndakazodiscover kuti okay, akanditicha indita kwandoenda. Achi kuticha grade 4. Inda akurova iri nyika. Certificate haina kuchinja. Kungoirova ndakadaro baba. Kwandakafunda ini ndaiti ndikasumudza ruoko ndikatarisa vanhu vaiti Joa form 3 spelling inotomvexa. That was then. Bandasangana nemurume anonzi Jesu, haana kundigonesa maspelling andaitadza. Akangondigonisawo zvimwe izvi. Nokuti ungotaura pichana so. Unonzwa maoko. Unokonzwa kuti hachisi chinhu but zvinhu. As a leper he came. Problem ndeyekuti pane chaunoti chikatanga zvaita izvi pamwe Mwari ndo paanondida izvi. He can do it. Moses anoti nokakama. Mwari aona kuti you are healed. Vakati go. You can still go as a stammerer and negotiate and make it out. Amen. As a stammerer you can negotiate with Pharaoh and God can give you the grace to come out as a stammerer. Amen. Hadaenda kuona zvinogona umwe pamwe upenyu wangu waichinja. Inzwa, blessing haisi attached kumaformulas atakanzwa. Blessing iri attached muna Mwari ukamuteerera. And he can give you a formula yako. Pabetsaida vanhu vaitandirwa mvura. Atanga kuwira ndiye aipora. But murume 38 years haana kupora nekuwira mvura. Kureva kuti vanhu vakamuendesa ikoko ndovava vari wrong. Vakamuendesa mucompetition yaasikafanirwa kuparticipata. Hausati tunogona kuendeswa kuchikoro iwe usiri wechikoro. Ndozvakudzwa Peter Ndlovuka kuti vashamwari vebhora rako nokukanganisa chikoro. Ndopakuzotaiwa chikoro ndochikutokanganisa bhora. Bhora ndorine mari yacho kana pachikoro hachina dhiri. Unoiswa mucompetition yepaBethsaida yeti kupora kwako hakudi kuwira. Saka unochona 38 years. No testimony. Why? Nokuti you are in a competition you are still supposed to be involved. Amen. God can bring another way of success. You want to some success here process. Books is not the Gospels, which means these lepers are a shadow picture. Yamuna anenga ari weaker, but attend them with before Gospels.
which means gospel ra Kristu karitenga zvauri izvozvo. He can give you my results. Akupe nekuda kwezvauri, anokupa nekuti zvauri zvatenda mune zvari. So the 4 lepers are outside the city. Why? Not the first 4 gospels, they outside the Israel situation. No, the 4 lepers, my 4 gospels are outside Old Testament. Saka ari kunze, saruma vai gara kunze. Vari kunze ikoko vari ma lepers. Elisha ndokupa profita. Chaita kuti Mwari ashande nevanhu vanonzi ma lepers. Vanolusa flesh, nyama. Saka as long pattern a prophetic word, Mwari anokushanda nevanhu vasiri munyama. Kana uchine nyama yakazara zvinzwike. God used lepers, nokuti they were losing flesh. Adam kutapiwa mukadzi naMwari vakavhura parutivi nyama yake. Kuti this word rikasa kubvisira zviri munyama, haugone kuchibata chemweya. So as lepers, they were losing. And guess what? Pazvinhu zvaMwari, when you lose, uchifamba muzvinhu zvaMwari, you gain. Vailuza nyama yavo, vailuza flesh. But vakasvika kukembe yevaSiria, vakagena, vakasvika kune nyama. Nokuti along the way vaifamba shoko rechiprofita, vachiluza nyama ndokubva vasvika kune nyama. Help me to hear this statement. Zvauri izvozvi as a leper, you need to know the mind of God. Nokuti yako pfungwa kana uchirwara kuda kupora. And not the good gospel kumunhu wese anorwara anoda kupora. But there are times yekuti murwere wako imomo, God has a better thing more than chauri kufungidzira. But kungoti level thinking yako yakagumira pakuti kana ndiri leper, I must get my healing. But there are times yekuti glory yaMwari inonyanyooneka when he uses those that he rejected. So rejection yako as a leper, no selection yake to use you to bring good news. So kana varume havakauya negood news muguta, chakamboita kuti vagare kunze kweguta chii? Kwainzi wese ane leprosy hafaniri kugara muguta according to law. Saka according to law, you are an outcast. But according to the gospel, you can enter the same city as a leper and they can still respect you. Hauna unizwa. Vana vakaburiswa muguta nekuti vane leprosy. Law yaita nemaperembudzi ari unclean ngaabude. But tere vakadzokera muguta, vanga vasina kuporeswa. Sei vakatenderwa kupinda. Vakataurirana kuti varume, this is the day of good news. News dzatiri nadzo dzinoita kuti vanhu vasatarise zvatiri, vatarise news dzatiri nadzo. That's why pavakasvika muguta, havana kuti imi takakudzingai budai. Why? Nokuti munhu ane nzara anorespekta munhu ane chikafu. Ane leprosy but akabata sausage. Iwe 2 months uchidya musoro wedhongi, unonyagosheta naye zvakanaka. Mwari ngaakuitire favor iyoyo kuti zvese zvakamaka nevanhu zviri pauri haasi kuzozvibata, achakubatisa chinonyanyodiwa zvokuti vanhu vapedzera vakudira chawakabata. Mukuru ndinzwe, these were lepers, they were not supposed to come back to Samaria, but because God used them to bring good news, they were allowed to come back. Kwawakanzi nevanhu hausvike, you just need good news. Vakandikunda paform 4 vakaenda kuuniversity, vaiti vakadzoka pahoride vaitaura chirungu vachifamba vega vachitinyeya. Kuno kwamunosvika mudzinzara kwenyu hapana nobatsika. Fuya kweso yezvedzidza hamuendo. Kupi wakomana nzwa UZ? Chituka pfura uri mubhazi yonzwa ndeuko. Mune second ndeuko. Varume ndasara nemurume anonzi good news, anova Jesu. Haana kundipa certificate yekuti teera vamwe wako. Akangoti uchavateerera nekunoko. One day I was ministering here. Ndokuuya malecturer kwete vana vechikoro. Vanzwa vhangeri ndokuvati vakuru, matichira amaita wisdom itodzida ukwedu. Ndikati kuchechi kupi zvikanzi haisi chechi, pauniversity. Uyai muzotidzidzisa. Ini manje akakundwa pandakateera. Handakuenda ndiri mubhazi ka. Vakatouya kuzonditora nemota yavo. Ndasvika ikoko, bhegi rangu vanhu vakamhanya kunoritakura, vakandikunda vaitakura vega. Ini wacho akakundwa handina kupinda muklasi ikoko. Ndakapinda mubig hall. Vakagara vesoko, handina kugara sestudent. Ndakanogara futi, ndakamirira kumberi. Ndikatanga kuvadzidzisa. Kuda kuti nyangwe ndisina kudzidza, but ndakateera ndikanodzidzisa ikoko. Varume chinonzi good news chine power.
There are times kuti munhu akakona akapfeka so. Anovuka kuti hameno kuenda ukacha nditoya pana. That's good news. This is good news. Takati dai kuuniversity vakandibvunza ndapedza kuparidza vanyora manotsi kuti samufundisi makafundawo zvakadii vaifana kuseka kuti nhasi tanyora manotsi erimwe dofa handizive zvausingagone but Mwari anacho chaanoda kukugonesa nacho handizive zvausingakwanise but vhangeri raJehovha inotsvaga vasingakwanise kuti vakaitirwa nyasha. They can rule. They can rule. Bro, chinonzi good news chine power. Lepers brought good news to a city, not good people. Lepers. I don't know level ya uri vanogana vachikutarisa. You are a leper, an outcast, a reject. But receive this good news and begin to walk according to the ways of the Lord. One day you will be shocked. You are welcome. You will be a special welcome. Sausage nechingwa. Vane lepros, vane maronda. But vanhu vari right ndo vasina chikafu. Vari patight ndo vanazvo. Saka vanosvika pagedhi reguta vakanoka. Ndiani? Cosmas, vaunzwa here. Takati hamupinde mune maronda. Saka ndichokwadi maronda tinawo but tarisa futi. Vakaona sausage yakabatwa saka pindai mukati titaure. Ichokwadi hamusi chinhu but maane zvinhu. Pindai mukati titaure. Kudenga kuna Mwari bruru. No matter the challenge you have today, God can still make a way for your life. Problem yedu ndeyekuti tine systems. Saka pese paunofungidzira good life, there is a process yaunozoti ndikadai ndikazwanana ningi ndingakandiconnecta ndingakazodai upenyu hwangu kunoita. Maformulas ese sapasite. Grace must become a formula. Nyasha ngadzive formula yekuchinja life yako. Nekuti mamwe maformulas aripo aite muvarume vanhu vari mugwenga mvura yanetsa. Mwari akati Moses enda kudombo. Imi munoziva kuti mvura inowanikwa mutsime. Ukanzwa Mwari akuti chinwaye padombo, imwe level iri muna Mwari yekuti chacho chakatoomesesa ndo chine mvura yacho. Mudombo rakatooma. Vakuru kunwa padombo kunwa pasinganwike. Kune mamwe matombo usingazivi kuti madhamu. It's a matter of time. You are a leper today. Hearing yako isati manifesta, but you can have a better life. Still as a leper. Someone utaiwa, they more and connect na ningi, they does na ningi. That's carnal thinking. May God become a formula to change your life. May His grace become a formula. Usapani pekuti mukana wako kupuraso. Omanota ndakazodai ndakazodai. Ndakati yakafana neyo vanhu vari kudenga. Andokwanzwa pale pekuti Abraham ari kudenga akazodai. Saka tine wani munhu atoziva kuti akaenda Abraham according to scripture. Mumwe atakanzwa kuti akaenda imbavha. Saka Abraham kana akutopupuraso anototi ndakabva kunyika yeHarani ndichiteerera Mwari ndikaita zvakati ndikanzunza Isaac ndikaenda hama dzangu ndakateerera Mwari nhasi ndiri pano. Itestimony yakanaka ine formula yekuteerera. Wani inongofinura chete embavha. Hama dzangu ndaiba but pamamonya ipapo. Banana baba Abraham ipapa. 3 months old sinana baba Abraham kiripo. That's not a formula is serious much. May grace become a formula to your life. May grace become a formula to your life. Wamingata ore kumbara boru na korwao but wengo sumuka uti aya siri Jesu. Aya siri Jesu. Shaita mwa gari kuboroteo. Wamwe ma minister. Wamwe wani makambani. Asikune wa mwariko. Anongo tora maiko tanga kuimba so. Buruka mwe ya unoera. Auto prego. Uyazola uta may grace become your formula. Problem yako nefu za formula zataka piwa. Ukati na matamarasha ku as a leper. Speed hauna but the results are guaranteed. No matter you don't have speed, as long God is involved, you can bring news, good news to the city. They were slow movers.
yet they were still moving by God. Was that there are times when business is actually swinging to fire, but guess what? God is involved. God is panengo yakuti vanhu vaipiwa chingwa murenje vanga vasingapiwa chakawandisa vaitorapizwa chengeta chakawanda. Mwari pane paanoda kukupa every day. Pane pekuti hausi kupiwa wakawandika iwewe une nyasha dzakaringana dzaunopiwa zuva nezuva. Pei yako haina mbowanda ukazvitarisa chakatowanda inyasha papei shoma nokuti mhuri yaunochengeta ne3 waya dai wakafa kurati hausi kudya pei uri kudya nyasha. Iwa unozviziva kaya baba yamunotambirai wati rent magetsi mvura transport kana mwana hapana idzidza zvinoita kuti vana vako vadzidze usingabi nepei shoma une kamuka percentage kanonzi grace mukuora favor. Pururinzwa lepros inoita kuti munhu angofuta kuti dai Mwari akandiporesa pamaupenyu wangu ungachinja. I'm preaching of lepers who remained lepers, but they've changed the talk of the city as lepers. Vakaunza good news to the city. He can use you. Formula even bakuparidza andinoziva kuti hakuna chechi ingandidewo samufundisi hazviite. Because kuti utova mufundisi munyika according to the process unoendwa kubible school ende ikoko haungoenda unovhetwa ende haungovhetwa unotanga kubudisa futi kudzidza kwako wakaita 5 O levels panapa 3 ma-D 2 ma-E hakuna mufundisi akadaro. Saka wana chitofundisira kuno atomboda zviite. Mwari ndiye akangoti tsano nemaperembudza arovai. Problem yako ndeyekuti uri kunamatira process kwete result. Zvekuti as long usiri kuona process. Elisha aniko anoudza vanhu kuti you neither see wind or rain, but the ditches will be full of water. Vanhu vaida mvura vari mudesert. Elisha akati cherai matrench ndokubva avapa yambiro kuti musatarisire kuti kuchanaya. I know kuti mukuda mvura process yekuti muwane mvura kunaya. I know kuti muchatarisa kuti pamwe kuchaita mhepo. You neither see wind or rain, but the ditches will be full of water. Unogona kushaya vanhu vachakubatsira vanhu vachamira newe but ndaona zvako zvaita nokuti inzwa may grace become a formula. Iwe unofanira kukomborerwa zvekuti vanofunga kuti wakaromba. Highest level yeblessing inoita kuti vanhu vafungidzira kuti ndi Satani. Jesu aidzinga madhimoni zvekuti vakatomuti ndiye mambo wemadhimoni Beelzebub. Highest level of blessing I attract a support attract opposition nokuti iri too much and hauna pekunongedzera. Asitakazodai variko vanodaro but I know ndikuparidzira ilepa nokuti hauna chekunongedza chikoro chacho hapana hama hauna but guess what, there is one who sticks closer than a friend. God can become a formula for your life. As a leper can bring good news. Somebody says a stammerer, you can negotiate. As a frog, God can still use you to threaten Pharaoh. Vakuru matachka anopira aparidza kuEgypt. Kungosvetuka izvozvo ndozvitodiwa naMwari.